Amen. Mukati mako. Amen. Ukabata chitema, nenda ukena. Fonji karino kuuraesa kuna mwari. Neema zino kutingisa na mwari. Zilipa cellphone cha zino kutingisa na mwari. Inema su. Andi tataura pana watika tendra, wati mwana nyoka nyoka. Nyoka isi nyoka musangwe, nyoka ni kapinda mumbafu, dino nchi. Nyapa street, dino nchi. Manche, lifunu kwenza, muda kuita sayi, muda kuchene sa chitema. Chitema, chitema. Chaito na mfundisi, chitema. Chikaito na mprofita, chitema. Chikaito na matibaba, chitema. Ndiye chitema inofanira kupera. Nas. Iwe wasangana na Yesu panapa. You better make a choice. No yuyu. No yuyu, Yesu. Kanga ni resi, ino kuparitirwa ino. Amen. Nasu nofanda kuita sarudzo. Amen. Fanira kumusarudza kuti yes. Ine handichadi chitema. Amen. Amen. Tsamwa kamwe chete ukure one time. Uwire munyasha tsamwari. Uberekwe kutswa nhasi mano. Pano apa denga rinozara. Amen. Amen. 39. No yuyu. Mumwe no mumwe unotenda. Unoruramiswa pazvose. Chama kanga musinga koni.